Yay, taita. Felicitas Sangazi. Nati unoti number 1 guys. Zviri sei? Nometa musi yapinda sei Ashei obey. Muri kuita sei amana zviri kudini. Fafi zviri sei levels checheyo. Zviri sei Wilma memory Irene Jeffias. Zviri sei Anesu sei guys muri sei kwamuri kwese ikoko. Mina 1 second ndauta tichishare on ya Zimbabwe only. Yeah. Unonzi Zimbabwe only, comment again. Unozoti anonzi Zimbabwe only ndatoona page rako nhasi ndikarilike. Ndandisingatozivi kuti kune page rinonzi Zimbabwe only unoziva. Ndariona hangu nhasi. Mune page ndandisingatozivi ndariona nhasi. Nandi Lions, Charlotte, Charity zviri sei. Real tech zviri sei. Right, mira ndoda kuti kuita ndichishare link. Comrades guys ndakapesera kuita zvinhu zvemumusoro kare. I think kune around June July uko kudhara ndopa ndakapesera kuita zvinhu zvemavhidhiyo emumusoro. Gloria zviri sei. Sino Jengwe Brenda sei. Alice, I see you my friend. Glad neBones zviri sei. Mina ndishare link. Tozounzwo uyu Chido pane 100 asikana. Pane 100 bvunzo ndoda kubvunza. Obey mukucha. Bvunza mubvunzo wacho ndikana ndichikwanisa kupindura ndinokupindura. Bvunza tinzwi. Kana ndichikwanisa kupindura ndokupindura kana singakwanisi ndokukudza kuti handikwanisi. Tione tende. Apa. Obey mukucha ndakamirira Trevor Marufu zviri sei. Zviri sei ndiri bho zvangu amana ndoda kushare Trevor Marufu. Trevor Marufu iwewe hauna kuzojoina paipa yashamwari waiva kujimu zvako ndobva yaramba kuita. Gogo zviri sei. Tipromota nemuindustry. Imi tikutotamba tikutotamba ndekupi kumwe kunopfuura apa. Handizodi kutamba kuseri kwemainbox. Kumainbox kunokuvadzisa uko handidi. Kumainbox kunokuvadzisa. Kumainbox kunonetsa. Ndinozeza mainbox because before you know it mwana unoscreenshotiwa. Magreta Mavende, Ashley Chingwa sei. Ndikuda kushare link guys. Uyu ndasendera munhu anonzi Patience OG. I don't know kuti apiwa nani link but ndokumbira uite exit from this box please. Munhu anonzi Patience OG ndiri kukubudisa uyu mustudio because asandapa vanhu link so chimbomirai kupinda. All right. Okay. Anonzi Peshi OG ndokumbira umbobuda mubox please. I don't know kuti ari close kunani but ndamubvisa ndokumbira umbobuda munhu kuri mubox. Your interviews are so nice but vanhu vanobva vatanga kuita take nedrama. For those vasati vaona the episode is boring. Alice Huya live. Heshema zviri sei. But anyway, I never miss any live. Baby kuchasha ndina kuona your question. Where is the question? Without any answer. Uri kutalent ka asi dotko kuonaka. Ndoshamisa sei. Ndoshamisa mushe. Ndoinda pa uyu. Uyu ndikiri ndakamirira uyu kuti adzoke adona ndoenda ngiri pa internet ndotanga kutsvaga. Ndinoita handitombo munhu akangondisendera link
ndinomublock because ari kundisenderere chilingi munhu iyeye. Munhu akandisendera story ndinomublock. Uri kundisenderere story before I know it munhu anenge akutanga kufamba achitaura zvinhu zvenhema. Saka ndinoti ukangondisendera lingi kana kuti ndanotasa nyaya iyi block handitomboiti zvekuseka. Uri kundisenderera chii? Ndiri kutoonawo nemaziso angu. Ona manje handidi zvokuudzirwa zvokuita kana kukontroriwa kunzi ita ichi haipapapa handidi izvozvo izvo handizvidi. Right, ndipeste ndotsvaga ndega ndine intaneti. Shema Chido adonha ari kudzoka izvozvi. Adonha ari kudzoka kamirira kuti tisvike 100 ndobva ndamuisa. Watson zviri sei? Nhasi ndiri Mickey Mouse. Ndiri Mickey Mouse. Alright, mirai tione ndakambofu pane vanhu vanoita basa rekundibvunza kuti anzi murume wangu aripi. Ndinoudza kuti akashayika. Ukupotei nhaye? Handisi kupopotei, ndachite kutaurawo zvangu. Hanzi timira tione. Guys, kwasara vanhu 2 tidedze Chido auya apa guys. Kari natural ndakazvarwa ndine kanhu keblack. Right. Kwasara 2 guys, 2 people. Amana 2 ngavauye 2 hataisa Chido apa handiti. Kwasara 2 people tobva taita ndaneta manje. Yes chero zviri sei kudzimudedha. Nedzenhamo handisi kuziva. Kwasara 2 people amana. Azokufihwa chero kahaya se. Ukuramba mabrother muchazovafunga. Hai, wow, ndogara ndichimafunga zvako iwo anogara akazara uko nevarume vevanhu. Handisi kuziva chichikuitika neuyu. Ndofunga nenetwork yaChido ari kudropa. Ndandada kutomuedha apa saka adropa. Mirai ndimumirire adzoke futi Chido. Asi aripo adonha ndikumirira kuti adzoke Chido. Adonha. Saka adonha ndikumirira kuti adzoke. Adonha guys. Chido adonha. Ndikumirira kuti adzoke. Chido ndamirira kuti Chido adzoke. Adonha. Saka maybe network yake ndo iri kumbopota ichimubhayiza. Adonha ndamirira kuti adzoke. Nditextire uyu kuti Chido adonha. Takwana Chido ndamirira kuti Chido adzoke because adonha. Saka ndo ndamirira kuti adzoke. Excuse me. Muzi kuti Lucas akakumirira. Hanzi network yake ndo iri kumubhayiza. I hope amwana hadonhi panenge pachinakidza guys. Hanzi Chido for biko. Ndakamirira kuti adzoke hanzi network yake iri kumubhayiza ndofunga moti. Mwana ndadzoke guys. Ngainonge mwana. Neniwo ndozvandava kutonamata kuti ngaisadonhe guys tiri pakati pekusipakwa guys. Adonha ndamutumira kare tamutumira kare data but ndofunga pamwe ndinoti network yake madona haana kukwara zvori madhona kana kuti chii handisi kuziva PVT network yake mubox umu handisi kutomuona. Ndaona nemanhanga chimira Chido. Alright bro. Alright, anenge adzoka. Mira timuisa apa because anenge adzoka but I'm praying kuti network yake haisi kumubhayiza guys. Handiti mira tiona kuti avapo here. Chido. Zviri sei? Chido. Shema. Ukunzwa? Shero. Uri kundinzwa? Ndiri boa, mene uri sei?
tiripo chimbotaura kane vanhu, just tell them kuti ndiani anonzi Chido. Ndikukunzwa Steri. Oh my god, Chido munoti ningiri network yake ndofunga iri kumubhayiza guys. Oh Chido, mirei ndimuti ambobuda adzoke futi. Mirai abude adzoke futi. Mudze abude adzoke futi. Network yake inenge iri kuitira ma1 guys. Aiwa guys, musamuitire zvekuti aningireni, I think ari kuita problem nenetwork yake ndofunga, because atofreeza apa. Saka mirai abude apinde futi guys. Oh my god, Chido chemoyo guys. Mirai chimboona kuti ari kushandisa data, ndiro kushandisa, ari kushandisa data. Mirai chinzota kuti chii, ari kushandisa data. So mendibvunza kuti data racho hanzi chii, ngaataure nabhiwa. Aiwa, data zvitori bhoko ese ku, don't worry. Ari kuzima, I think. Chimbobvunza kuti data racho riripo here. Ari kuzama kuita rejoin. Hanzi share yako ikamira sei, hanzi chino aitombozivi izvo ndiri kushandisa network dzebhakosi. Kushandisa network nebhakosi. Chido, uri kundinzwa? Chido, uri kunzwa here kusera uku? Mendi mudzose Chido. Oh, nai Jehovah guys. Chido. Chido. Oh, amana. Chido haasi kutondofunga asitondinzwa apa guys. Haisi mweya yesvina here iri kuita jerasi iyoyo. Ndiribo zviri sei guys? Ndiribo, mire timirire tinzwa kuti mire ndimbofanira hanzi mire ndimbofanira kuisa linki vanhu vachipinda tichimirira kuti yake iite. Chimbofanira kupindapo guys. Ndikumirira kuti Chido ngirini yake ite. Akatofreeza ari paseri apa. Chimbopindai guys, chimbopindai tione guys. Taritarika zvakaoma. Yationa nanzi Chichi. Tise Chichi ndeipi? Uri sei? Yes. Ndiri bhuku, uri sei? Ndiri bo, uri sei? Ndiri bhuku, uri sei? Kunoku kuri bo. Kuno kuri bo amene ikoko. Kuri bo, uri kupi? Ndiri kuHarare kuWestly. Mukushandisa line ripi racho? Inonzi chikosera Telecel network kana kuti Echo? Guys, ava vabva vafreeza Wi-Fi. Alright, saka munhu kana achishandisa Wi-Fi maybe zviri easy. Let's wait kuti tinzotana kuti chii uyu. Ini ndiri kushandisa. Alright. Alright. Alright, mende edhe mumwe.
Tembani. Shema, what's up? Ndiri bho zviri sei? Panapa iri ngodola network yake asati apinda. Nhai guys, iri kuita kudonha guys, ende ndiri kutorwadziwa. Ngaise uyu wifi router. Mune timboona kuti zvinoita here. Okay, Chido. Neimwari. Iri kuramba. Anenge asiri kutonzwa. Manje nawo atanzi ndikunzwa but isusu hatisi kukunzwa hatisi kukunzwa tapiwa. Ndikiri miya ndisendere muri kupi zvenyu imimi ndisendere uyu kuti agadzirise. Tiri pajoza apa pakilana. Mukuita sei? Totori pabasa. Muri kubasa? Totori kubasa. Asi muri chiremba? Tombori chiremba. Toshanda Ma? Alright, iri bho Mr. Tembalani. Okay, Shema, thank you. Right, thanks. Mecho ndimbozama kumudzosa again ton. Chido the Chido. Sikutoziva gaizika handifurirenema. Chido neiri kuti rivodza gaizi apo hatisi kutombonzwa kana. Mina chimbobuda futi Chido utangidze ugodzoka wakaisa ma-earphones. Mine ndimbomubvisa. Hanzi kwachida Chido netomboona ndimboisa guys, kana ndakambokuisa kakawanda ganimboisawo uyu. Who is this one? Ndimboisa who is this? Hello? Budi obey. Ko ndini ndiri papa ndasimbozviona Zviri sei? Yesikanichema handiri bho nawo mamiki mosa Mira. Thanks a lot. Hanzi nevanhu hanzi mumacomments hanzi sound yangu iri bad. Ndikufunga kuti kusaidi kuna anonzani kuna Chido ndofunga ndokwanguita ma-echoes. Izvizvi muri kumanzwa here ma-echoes? Ndiudzei umumu kuti ari kunzwika here ma-echoes kana kuti hasisi kunzwika. Taipai tinzwe. nhasi ndatoti rege ndibve pafoni ndiende palaptop because keyboard ika ndinenge ndichikanda macomments zvekukanda zviya. Obei mukucha ndiwo ndibvunza question kewe. Aiwa asi chimbonyatsondidzwa chi chinofamba kumastrips eFacebook uriko, kuInstagram uriko, mazuano wako kuTwitter apa unenge uri kubasa unenge uchibvozvisa sei? Ndiye ndichitsvaga. So wakataura kuti inonzi chi hautogoni kurara unozomuka nyaya yachakubvu. Yes. But thanks wandiedhera ndasikambofunga kuti unondiedhera. Thanks. Kunezve ukangopinda paqueue ndokuedha. It's actually my first time to join the queue. Ndingori pakuona nekomenda bedzi. Really? Muri kupi mimi? Poland. Kupoland? Ndisaka ndimuri kuita zvimabhebhi zvirungurungu kaimi.
Hatisisuba. Handisi wanemu wadiwe pamoja nangu ndiri single. Mira hanzi zvoni hausi kunzwika isa ma-earphones padhuze. Alright, ndichatraya kudedzera. Unotaura zviri pasi pasi. Ndinotaurisa zvangu. Mira ndimbozama kuisa futi Chido tione. Nhasi ndindapinda pa live na Chido. Manaka. Chido ma-1. Yes, Chido. Maybe tozomuudza mumwe musi guys because haasi kunzwika. Nati ndiri single, very single. Chido iwe ukuanza zvokuti uri single wabvunzwa nani? Ndiri kuona ma-comments ka. Ndati handa kuti are you single? Ndati izvoni uri kuita zvevarungu kaiwe. Aiwa, not exactly. No, not exactly. Handisi kutoita zvevarungu. Hapana ari kutondida uko varungu kunoko. Une kuda kwei? Handitozivo. Ndichatopostawo paFacebook kuti nekuda kwei ndozokupa answer. Hanzi nevamwe dai Chido aisa ma-earphones. Hey guys, hanzi uri single and searching here. Ndiri kumboita zvemabhuku. Alright, iri bhumeti mumwe. Chido ndiri kumuona achimuvha but problem yekuti akauya pakamera ari kubva afreeza. Metoni. Ona achimuvha but problem yekuti akauya pakamera ari kubva metoni. Ndaisa ma-earphones still kundinzwa here. Pafamba mweya wachita shuwa hatikumbodzwa Chido wacho. Nditombofungwa kuti akwanisi kuchinja pamwe foni uita neimwe foni here. Maybe hanzi I think next time sichiri momboita ma-1 no nikirikini nati pese pandinouya nevanhu panapa ndinendaita ma-1-2 testing tinotoita an hour before. Hour chaiyo before ndomeka sure kuti munhu azviziva kutoita so zvese kana iri asina ndikaona kuti munhu haana data inini ndinoisira munhu data racho ndikaona kuti tiri kunetsa zvese tinoita before zvese but I think ingori nhau yekuti pamwe network yake iri kumupa problem but otherwise besides izvozvo ma-1-2 testing tinotorawo kana hour chairo kusvika ndaona kuti munhu akuzvigona here so handisi kuziva maybe inetwork yake guys inetwork yakewo. Mama kumunzwa inini ndanda kumunzwa mira timbomira tiona kuti anodzoka here apa. Mira tiona kuti anodzoka here guys. Kana akatadzawo kudzoka guys toita kuzozviona umwe musi. Inini handichaekere. Mira ndite exit ndidzoke zvakare guys. Ndiri kuita exit ndodzoka again. Handiti ndite